Makadi muri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Yolanda Simango. Ndiri mutori wenyu wenhau wekuDrumas Media. Ndichikupai nhau dzekuno kuManicaland zvinenge zvichiitika munharaunda dzakatipoteredza kunyanya munzvimbo yeMutare. Zuva ranhasi ndiri kunoku kunonzi kuChinyau Sunzi, uko ndafambira nyaya iri kunetsa yemurume ari kunzi ari kufamba akapfeka masiki achibata madzimai chibharu. Saka inzwai madzimai mamwe andakwanisa kutaura nawo zvavanga vachitaura. Don't forget to share and subscribe. Drumas Media, taking you to another level. Ndinokukwazisai muri yeZimbabwe. Nhasi rarimwe zuva ndinoda kutora mukana unoka kukuzivisai kuti kwaMutare Drumas Media tavhura ikoko kunoshandira musikana anonzi Yolanda Simango. Achiri kutanga muita muchimuregerera apo neapo kusvikira anyasopinda muDrumas Media chaimo chaimo. Ndinovimba muchamugamuchira zvakanaka. Panhau yaari kutepa zuva ranhasi tine urombo zvakare kukuudzai kuti vanhu vakaita mainterviews navo vairamba kupa zviso zvavo pakamera. Naizvozvo tichazenge tichikuplayirai maaudios avo apo neapo. Tsigirai mwanasikana. Tingati murume ari kutaurwa nezvake uyu tanga tagara tichingonzwa kunzi kune murume ari kufamba asina kupfeka achipindira vanhu vevakadzi achibata chibharu. Saka takazoti nomumwe musi ini ndakanga ndisitoripoba, ndabuda nebasa ndokubva ndadzoka. Musi wandadzoka ndakadzoka iri Saturday. Saka Saturday yacho iyoyo manheru tatorara. Vana vairara muchechi mavairara, asi kurara kwavaita muchechi hazvisi kuti ndo mavajaira kuramba vachirara, asi zvakaitika ndezvekuti pakaita vaenzi vakauya. Paita vaenzi vakauya ndokubva tati vana chiendai munorara kupi muchechi, wakasununguka pamunokwana nevaenzi. Saka vakaenda kunorara ikoko nevaenzi. Vaenzi vaenda, vana vakazoti tikarara kuchechi tinorara takasununguka, todaidi kuramba tichirara tichirara muchechi. Saka isusu kuti hapana chinhu chataifunga kana kuti pane chingaitika, takangoti rarai. Vana ndokubva varara muchechi. Saka vana vanga vatone mazuva vachirara pai, vachirara muchechi. Saka vari kurara muchechi imomo ndopatakazoti musi weSaturday uyo usiku ndopatakazonzwa vana kuridza mhere. Saka vana vari kuridza mhere takabva tamuka kuti tivhure madhoo. Munongozivawo mazuva ano muchirara kuitira mbavha munorara munenge makanyatsawo kuvhara madhoo, makaisawo nezvekuvharisa pamadhoo. Saka patakamuka tichinetsana nekuti tivhure madhoo, ndo patakazoti takwanisa kupedza kuvhura madhoo patakabuda panze kuti tichimhanya kuenda kudhoo rekuchechi kune vana. Takabva tasangana nevana padhoo, vana vatobuda muchechi vakutomhanya kuuya kudhoo rekuseri rinopinda mumba. Saka ndasangana nevana, umwe wacho ndiye akazenga ari kuti zvikazi dhedhi ndakuwadzwa ndapondwa, dhedhi ndakuwadzwa ndapondwa. Saka nguva iyoyo handina kukwanisa kuti ndatende mwana, ndakangomuti pinda mumba. Kwabva ndabuda ndobva ndaenda muchechi, ndosvika ndotarira muchechi hamuna munhu. Ndabva ndabvunza ndikati imi munhu uyu abuda nepapi? Zvikazi munhu abuda nepahwindo. Saka ndakazoenda pahwindo ndokubva tasvika ndobva tatarisa pahwindo ndobva taonawo akacheka bhagila bha, dambura bhagila bha ndo pakapinda napo. Saka taona kuti ndo paapinda napo takazotenderera tikamhanya pese tichizama kutsvaga, tichida kuedza kuti tingatsvaga tione kuti pamwe pane paahwanda kana kuti kudii. Hatina kukwanisa kuwana munhu. Ndokubva tadzoka mumba ndopatakachizobvunza vana kuti ko chii chaitika. Saka mwana ndo pakataura kuti ini ndati ndakarara ndakafuga gumbezi, ndanzwa kuti ndabviswa gumbezi. Saka pandanzwa kuti ndabviswa gumbezi ndabva ndatoti pamwe wandakarara naye ndiye andidhonzera gumbezi. Ndokubva ndamuka ndichida kuti nditore gumbezi ndidzokere kufuga gumbezi. Pendiri kumuka ndo pendiri kusanganidzana meso
nemunhu asina kupfeka akatomira. Saka ndasanganidzana meso nemunhu asina kupfeka akamira. Hanzi pandakasanganidzana naye meso akabva angonditi kunditi nyarara. Saka anditi nyarara ndokubva ndanyarara ndakangonyarara kwekanguva iyo paakanditi asi ndakaita simba rekumutsa umwe wandakamutsa. Saka ndamutsa umwe wandakamutsa uyo amukawo wakamuka uyo wakangomukawo zviya zvekuvhunduka nekumutsa kwandakanga ndaita ndokubva angomukawo achisanganidzana meso nemurume uya. Murume uya kwabva angoti nyararai kumwana. Saka ati nyararaiwo kumwana, mwana akabva aita kunge anyarara achibva achitotanga kuskrima kushedza. Saka paakatanga kuskrima kushedza murume uya une danda ranga akabata ranga rakakura zvekuti muoko wangu uyu unogona kuita pateta rakaita pfupi kudai. Saka kuskrima kwakaita mwana uyu achizonzwa isusu takuvhura dhoo ndo paakatoona kuti nyaya ndanga ndikuda kuita munhu yadini yatadzikana. Ndo paakabva achitora danda riya kwachitanga kuchiponda mwana uya wakanga adini wakanga askrima uyo kwachitotanga kuponda. Saka time yanga kuchiponda uyu vamwe veshe nokuti makanga mine vana 4 vakanga varimo. Saka ndo vese ndo paakabva wachitanga kuchichema vese vachiridza mhere vese. Saka iye ndo paakazotoona kuti hapana chekuchaita kwabva atobuda kwabva atiza kwabva aenda. Ngati ndo nyaya yakaitika panapa. Asi tinotenda Mwari nekuda kwekuti haana kukwanisa kubata pana kana mwana 1 wakakwanisa kubata wakangobuda asina kuita zvaakanga achida kuita. Chakazongoningirika chete ndichekurova mwana kwaakadini paakazoita. Saka isakangotenda Mwari nazvo nekuda kwekuti tinoziva kuti ronda rinorapwa rinopora asi kurepwa kunoramba kwakabata ndangariro dzemwana rinova ronda risingaperi mukurarama kwemwana. Ndikati ndiyo nyaya yakadini yakaitika panapa. Asi ko zvaiko zvino hamuna here kakutyirira kuti pamwe pada munhu uyu angaita pfungwa dzekuda kuzodzoka sezvo misheni yake yekutanga yakaita fail? Isusu izvozvo zvokuti anodzoka tingava tinozvifunga kuti anodzoka kana kusazvifunga. Isusu zvese tinozviisa mukati memaoko aMwari nekuda kwekuti zvinhu zvinoshamisa kuti kwese kwaakaenda waibudirira pamisheni yake asi pano haana kudini kubudirira. Zvoreva izvo hakusi uchenjeri hwevana kana kugona kwevana asi ndo patinoona ruoko rwaMwari kuti Mwari vanoita kuda kwavo. Saka nekudaro isusu tiringopfuurira mberi tichingonamata kuna Mwari kuti Mwari vangoramba vachichengetedza sekuchengetedza kwavakadini pavakaita. Kudzoka kana kusadzoka tinongoisa zvese mukati mamaoko aMwari. Asi isusu nekutenda kuti kunyange akadzoka hapana chaanokwanisa kudini chaachakwanisa kuita nekuti isusuwo tatovawo alert yekuziva kuti chero nguva panogona kuitika zvinhu zvakadai. Ina ndichikumbira kuti mapurisa epachisamba dai zvaibvira awakanzi pane munhu abatwa. Ndichikumbira kuti washandewo nemapurisa atinawo ari muchinyausunzi muno at least vanokwanisa kunzwisisa peni yatinosangana nayo kozi tiri pamwe vanhu vekuti haakwanisi even kana ukanzi choko mumwe vanotozviti kozi aruziva kuti arudini arugarawo munharaunda yacho. Saka tichikumbirisa kuti pese panonge achiita kesi yawo anga aine mapurisa ari muno angave maneighborhood kana mapurisa chacho kana maCID arugara muno. Tachikumbirisa kuti pese panonge achiita nyaya dzawo anga ainewo mapurisa emuno muchinyausunzi matinogara nekuti vanhu vari kusangana nedambudziko rakafanana nero at least vanoita zvinhu zvavachiziva kuti chinhu chedu chatiri kuita nokuti wakashandwa ega mapurisa ndo paya panoti panozopedzisira paubuda mari. Already kubva pamakanzwa kuti chii chakaitika nini? Hanzi chii chakaitika? Ndakakonzwa kuti vane murume akauya hanzi akavhura dhoo akavhura nebanga apinda ndobva aenda kobata uyu. Saka uyu paakaskrima murume obva atora bhurangeti obva amuvhara wanga uri pasaidi pacho paakada kuridza mhere achibva ati ndokubaya nebanga achibva panika obva angonyarara. Ndakazouyawo makusendo zvendakandonzwa izvozvo asi takasvika ropa rakasara pamasteps pedako.
asi musikana wacho nanomona ndanzikona naende kuchechi asi nyaya ndakangosvika ichitaurika. Alright, ko izvozvizvi muri kunzwa sei? Imi muri munhukadzi plus mune mwana musikana. Tiri kutotya kurara kwacho chaunototya kuti mai kana kufamba izvo zvautofambiba unototya kuti ko ndikasiya mwana wangu isine mwana ari grade 7 osiya mwana wasvika arepa unotingowa kuti waitei. Saka izvo tiunzwa kutotya taakutorara chetitovhara madhoo toisa nemabhaketi nechii unonga uchingonzwa kutya kuti kungoza changoti gweredzi utofunga kuti vamwe ndiye auya taakutongotya utotosha kuti todini. Muri kuti baba pane musi here wamakamboona windo rakavhurika repachechi apa mukasuspekta kuti ndofunga pane munhu mwenzi asina kukokwa ari kupota achishanyira pamba pino? Ndingati chakanga chiri musi wechipiri ndakamuka ndichida kuti ndiende kumusika. Saka pandakamuka ndichida kuti ndiende kumusika ndakabuda ndikaona windo 1 repachechi rinorara pakanangana nechi windo riri pakanangana nepanorara vanhu. Saka ndakaona rakavhurika windo riya. Ndaona rakavhurika windo riya ndakatosvika ndikamira pawindo ndikatobvunza vana kuti imi ndimi makarara here windo rakadini rakavhurika. Vana vakati hatisi kutomboziva kuti windo rakadini rakavhurika. Saka ndakava nepfungwa mbiri, ndakava nekususpekta kuti pane munhu auya akavhura windo. Ndakazotizve ndikati maybe pamwe vakanouya nekuda kuti musi weMonday yega yega pane vechechi vanouya kuita maprayers avo musi weMonday. Saka ndakangoti maybe pamwe maprayers ndo vakauya vakaita maprayers avo vakakangana kuzovhara windo. Vana havana kuzodini kuzozviona kuti windo rakadini rakavhurika. Asi ndakaenda kubhavha inini ndiri kungozvitongesa ndiri kungozvibvunza. Pandakabva kubhavha ndakabva ndazotenderera chechi ndichitarisa. Saka pandakapota kuseri kwechechi ndakaona futi windo rekutanga rinova ndiro rakazodini rakazodamburwa mabhagila bhazi munhu achipinda mukati. Ndakariona rakavhurika. Ndikazoona futi rekupedzisira futi rakadini futi rakavhurika. Saka ndakaona pakavhurwa mawindo mangani 3. Saka handina kuva nezvakawanda zvekuti ndakangoyewa ndingori nepfungwa yekuti unogona kudaro pane munhu wawosvika achivhura achitarisa pai muchechi. Nekuda kwekuti still muchechi tagara mune zvinhu zvirimo, mune machairs, mune maspika. Saka tagara tinenge teingosvikira kuti panogona kungoita mbavha inogona kupinda ikadini ikatora. Saka ndakange ndingori nepfungwa dzekuti kuti pane munhu anga aringotarisa wauya achivhura achitarisa kuda kutsvaga kuona kuti munei. Ndofungira futi ndikati vechechi vakanga vari kuita maprayers pamwe ndiwo vakasiya mawindo vakavhura vosiya vana vongopinda vongonorara vasina kusherekedza kuti chinyi mawindo akadini akavhurika. Saka wanga uri musi wechipiri. Saturday yacho ndo pakazouya munhu achipinda pai. Saka izvozvi taakuchitosuspekta kuti maybe pamwe munhu iyeyuzvo ndiye akauya achimbodini achimbotenderera achimboongorora achimbotarisa kuona kuti pakamira sei, ozoona kuti ndikauya ndikapinda dimbo ramanhinga aya ndinokwanisa kudini ndinokwanisa kupinda. Saka ndozvataakufungidzira kuti ndo zvinofanira kuva zvakadini zvakaita, nekuda kwekuti tifunge kuti uyu paakazouya nenhingi yekudambura nekata yekudambura mabhagila bhazi wakanga aziva sei kuti panoda mabhagila bhazi. Zvoreva izvo kuti wakatombouya achimbotanga kumbotarisa achiongorora achiona ochiona kuti alright pakamira pakadai, otonyatsa kuona kuti right pana wakarara apa, uchizouya ari kunyatsa kuziva kuti ndakuenda kunoita kunoita zvandinoda kuita. Ndikati ndo mamiriro akaita zviitwe sei? Nyanda ndotaura unge kungoti mapurisa kana uchinge paitika incident yekuti munhu iye abatwa ari kufungidzirwa kuti havafaniri kungomubuditsa aba vanhu vasati vamaidentify kuti ndiye here kana kuti haasi. Bhozi nezuro takatobvunza mubvunzo ndikati ko munhu akabatwa nezuro uyoya ari kupi, zvikanzi akasainirwa nasajeni ane but anokwanisa kutaura zita rasajeni wakamusainira akatobuda. Of which vanhu vakapindirwa wacho wakatorepwa wacho namamarks ari pane munhu, hapana munhu akwanisa kuenda kuita maidentification ekuratidza kuti ndiye munhu zveshuwa kana kuti haasi.
saka ndo dambudziko rimwe ratasangana naro rekuti mapurisa ngave vaine chokwadi kwete zvekuswera vachiita zvekuhwanda kuti takazodai tikadai ngavaite zvinhu zviri pamutemo zviri pachena chaizvo chete. Ko muri kunzwa sei imimo seumwewo mugari wemunharaunda mushure mekuitika kwechiitiko ichi apa munhu wacho arimbonzi pana ambobatwa pana asiwa pana dai? Inini uyu ari kutori ndakapindirwa munin'ina wangu ende nditoro umwe munhu wekuti anogara panapo, saka zvinhu zvakaitika uyu ndiye akatonditi usabude ramba uri mumba bhozi panze patori nemaropa chichi ndobva ndatoramba ndiri mumba. Achipedza kudaro ndakatomufona ndikati unokwadzwa here, zvikazi anokwadzwa. Ndafonera futi umu zvikazi anokwadzwa. Ndikati alright tsoke. Takazotobuda mapurisa achiuya, tafonera mapurisa auya. Panditoriwo umwe munhu arotogarawo in fear yekuti vanhu ava vakadzoka uzivi vanokwanisa kupindawo mumba mangu kana kuti vanokwanisa futi kudzoka mawaida odini mawaida opinda munhu. Neni wacho semaplaizi neni handisi kutogara pamba, takatotakura hembe nevana kuende kumba, hapasi kutogarika. Saka zvinhu zvinotyisa zvokuti unozoti mangwana panazopindirwa repwa panazodai haugari pamba wakafarukana. Chii chakaitika imimi kubva manzwiro wamakaita nyaya iyi munongonditsanangurirawo kubva pakunzwa kwamakaita kusvikira tizosvikawo pari nhasi? Right. Isusu taingozwa kuti kune munhu arofamba, mune murume urofamba asina kupfeka, unonga ine heti akaisa mumadziso yakadzika umo, akazora dota pekuti anga waizi wanga akazora dota, asi paakazouya panapa wanga asina, noti zvaizi urungofamba achibata anhu achibata akadzi ndo anyanya kufamba achibata, unonga ine banga asina kupfeka, ari nyamupushunga murubva kogeza, ndo mazwiro etaiita. Saka panapo kazosvika musi weSaturday kuma 12 isusu takazonokewo nemapurisa kuzi budai pane munhu adi wabatwa warepwa mustudhendi kunext medu. Tatatobuda ubva tatoona zveshuwa wanga atorepwa, mabhurangeti anga akazara ropa, asi musikana inoiti inani ndabuda ropa, murume ndiyo buda chi ndiyo buda ropa, ropa rake raribuda panhengo pakapa. Mabhurangeti anga itonga zvekuita unga anikwa mvura, saka ropa racho rakazobuda chidonhedzera panze pokukona kuenda kumaflats ari kuseri haanobatwa. Saturday cheyo maSunday makuseni bvapazuya futi mapurisa akateera nembwa. Saturday manheru makuseni obva auya achida kutora information iyo wakanga atendake kuGeneral Hospital treatment. Saka nhasi ndo petirozwa kuti azi munhu uyo wakazobatwa zuro azi wakazviendesa ega pamapurisa. Ndo mazwiro etakaita nyaya iyi, ndo maziro etinoitawo. Saka satanatsoziva kuti ndiye kana kuti asiye, asi anhu ari kuti azi ndiye wakazviendesa ega pamapurisa. Saka imimi muri kunzwa sei tomboti nekuti munhu uyu hamusati mamuona kazvingori zvekungonzwa, muri kurara sei? Isusu pesa pataitorara tichitya, asi manje nemazuro tazoti munhu uyu wabatwa ka, isusu taida kuti mapurisa dai zvegona aifamba naye achichitiratidzo kuti anhu we munhu uya ndiye uyu, munhu uya ndiye uyu, asi matori vezviri kuitwa zviruzi ndiye. Ko vasikana ava chii chakaitika kwavari, vachirimo here kana kuti vakabuda? Asikana yakabva abuda, wakatohwa nefriend yacho, wakati ndaakutotya kuti ndinge ndirambe ndiri panapa ndotonga ndingona vision yayi chingodini chichiitika, asi unosomboya akachitoro kuti zvamira se mustudent uri pamutati teachers avo. Ko vana muri kuita sei nevana? Taona kuti munowo vana vasikana vati kurei pano. Tinotongochengetedza kuti zvisamire zvakati, noti iyo anhu akuchichitenderera, mune security rufamba ichitenderera usiku ye kubotemu dzakatohozi unofamba kuma 2:12 kusvika na 3:30 pane arungotenderera munharaunda masecurity. Kwa nemunharaunda akati chii? Ndakamudzwa kuti munhu uyu hanzi anenge akambosvika futi akambozama kuCourt 5, makamboinzwa here? kuCourt 5 azi wakasvika akabudisa futi banga dowo repa, asi haanozorepa wakabva azongobuda, akasvika futi pachechi apo, pane pachechi irapo paCMC, kazi wakapinda nepawindo chepo abvisa mabhagla bar. Saka naye akabva adaidzira kuti dedi kochichirowa mwana uya nechimupangara, chimuti chinozi chimupangara wakakwara maoko aya, haanozorepa, wakabva abuda ubva aenda.
saka paakazoya panapa takazoti wangabva kwaChitungu kuchiuya panapa. Ndo maitiro akaita nyaya yacho. Saka imimi senharaunda, besides kuti security iri kuiswawo nemapurisa, pane here zvamurifungidzira kuti maybe tikadaiwo so tinogona futi kungoti tigare takachengetedzeka kuti dambudziko rakafanana neiri risazoitika futi? Isusu tongoti munharaunda muno muto makatsvagwa anhu ekuti anonga achifamba usiku achitichengetedza, tichabhadhara mari, achingofamba achitenderera tichichengetedzawo madho edu tanga akagadzirwa zvakanaka mudzimbomo, kuti kana pakaitawo problem munozwa kuti pane zviri kuitika. Nemasekuriti edu mafoni namba takapuwa kuti mazwa any movement munotifonera todini totosvika panzvimbo. Asi munombonzwa kana kuchemo here kana kudii? Dzimba idzi hadzinzwiki here zvinenge zvichiitika munext? Mere iyi takangozwa yakaitikira ngepasi, saka sezvo tichigara padhuze nepabhawa takangofunga kuti inoizi richini kubhawa, munhu watobatwawo kubhawa, hatinoziva kuti zvaitikirawo. Noti kana iye mumwoke wanogara nemunext rume wakatoti handinotozwa kuti zvirezvi zvadini zvaitika, ndakazoita zvekutonokerwa kuti ndo zviri muno. Noti murume uyu waizowa akanga abvunza umwe wacho mustudent kuti munext umu mune murume razikadzi mune mukadzi azi ndobata, saka ndikapedza ubata imi ndichapinda ubata futi musikana werume. Alright, ko uyu mwacho anoti haanozobatwa, hanzi chii chachaitika? Hazi kuti asazondibata murume uyu, wakati paakabva pane musikana wakabva atanga obleeda, chiro chake chakabva chatanga obudisa ropa. Kochichibvunza kuti asuru period, yobva ati ndiri period wanga akutyawo. Saka paakabuda obva enda bvata washamwana kuti azi inda ndisi period ba, ndachiko kuti nogona zotodini kundibaya. Zvekuti iye waitoti daimona zambia rangu raakatorwa nemurume nawo wakazoridonhesera paserapo, swazira rakatota kunga ranyikwa mvura riri ropa, chiro chake cho ndo chakatanga kutobuda ropa. Achitoti saka indotoshewa kuti chii chaitika, ndokuzoregera ubata umwocho. Gononga akagadziwa tichazi mataurira akungofungidza, anhu akungofungidzirawo. Anaroti ana angofungidzira kuti pamwe mukadzi uyu wakagadziwa nemurume wake, kwakungofungidzira kuri kuita anhu. Zveza zvekuisa runyoka ndofunga. Noti iye wakatoti ndotoshewa kuti chii chaitika kudaro, ndatozvityawo. Asi anga musikana here kana kuti anga karopa? Iye mabvunzire tombi unoti ndine murume wangu, ndine ana true. Kutobva akumba kuya kuchikoro kunoko. Chii chakaitika? Imimi kubva manzwiro wamakaita nyaya iyi munongonditsanangurirawo kubva pakunzwa kwamakaita kusvikira tizosvikawo pari nhasi. Alright, isusu taingozwa kuti kune munhu arofamba, mune murume urofamba asina kupfeka, unonga ine heti akaisa madziso yakadzika umo, akazora adota, pekuti anga waizo wanga akazora adota, asi paakazoya panapa wanga asina, noti zvaizi urungofamba achibata anhu, achibata akadzi, ndo anonyanya kufamba achibata, unonga ine banga asina kupfeka, ari nyamupushu unga munhu ubva kogeza, ndo mazwiro etaiita. Saka panapo akazosvika musi weSaturday kuma 12 isusu takazonokerwawo nemapurisa kuzi budai pane munhu adini wabatwa warepwa mustudent next medu. Tatatobuda ubva tatoona zvishuwa wanga atorepwa, mabhurangeti anga akazara ropa, asi musikana inoiti inani ndabuda ropa, murume ndiyo wabuda chi, ndiyo buda ropa, ropa rake raribuda panhengo pakapa. Mabhurangeti anga aita unga zvekuita unga anikwa mvura, saka ropa racho rakazobuda chidonhedzera panza pokukona kuenda kumaflats ari kuseri haanobatwa. Saturday cheyo maSunday makuseni bvapazoya futi mapurisa akateera nembwa. Saturday manheru makuseni obva auya achida kutora information iyo wakanga atendake kuGeneral Hospital treatment. Saka nhasi ndo petinozwa kuti azi munhu uyo wakazobatwa zuro azi wakazviendesa ega pamapurisa. Ndo mazwire takaita nyaya iyi, ndo mazire etinoiitawo. Saka satanatsoziva kuti ndiye kana kuti asiye, asi anhu ari kuti azi ndiye wakazviendesa ega pamapurisa.
Saka imimi muri kunzwa sei? Tomboti nekuti munhu yamusati mamuona kazvingori zvekungonzwa muri kurara sei? Isusu pesa pataitorara tichitya, asi manje nemazure tazoti munhu wabatwa ka. Isusu taida kuti mapurisa dai zvegona aifamba naye achichitiratidza kuti anhuwe munhu uya ndiye uyu, munhu uya ndiye uyu. Asi matori vezviri kuitwa zviruzi ndiye. Ko vasikana vachijekatika kwavari vachirimo here kana kuti vakabuda? Asikana yakabva abuda, wakatorwa nefriend yacho, wakati ndaakutotya kuti ndinge ndirambe ndiri panapa ndotonga ndingona vision yayi chingodi chichiitika, asi unosomboya akachitoroti zvamira se mustudent uri pamutati tichazama. Ko vana muri kuita sei nevana? Ndaona kuti munewo vana vasikana vati kurei pano. Tinotongochengetedza kuti zvisamire zvakati, noti iyo anhu akuchichitenderera. Mune security rufamba ichitenderera usiku ye kubotemu dzakatohozi unofamba kuma 2:12 kusvika na 3:30. Pane arungotenderai munharaunda masecurity. Kwa nemunharaunda kati chii? Ndakamudzwa kuti munhu yanzi anenge akambosvika futi akambozama kucourt 5. Makamboinzwa here? Kucourt 5 azokasvika akabudisa futi banga dovo repa, asi haanozorepa wakabva zongobuda. Akasvika futi pachecha, pane pachechi irapo paCMC. Kazi wakapinda nepawindow chepo abvisa mabaglaba. Saka naye akabva zadaidzira kuti dedi kochichirowa mwana uya nechimpangara chimuti chinozi chimpangara wakakwara maoko aya. Haanozorepa wakabva abuda kubva aenda. Saka paakazoya panapa takazwa kuti wangabva kwaChitungu kuchiuya panapa. Ndo maitiro akaita nyaya yacho. Saka imimi senharaunda besides kuti security iri kuiswawo nemapurisa, pane here zvamunofungidzira kuti maybe tikadaiwo so tinogona futi kungoti tigare takachengetedzeka kuti dambudziko rakafanana neiri risazoitika futi? Isusu tongoti munharaunda muno makatsvagwa anhu ekuti anonga achifamba usiku achitichengetedza, tichabhadhara mari. Achingofamba achitenderera tichichengetedzawo madho edu tanga akagadzirwa zvakanaka mudzimbomo kuti kana pakaitawo problem munozwa kuti pane zviri kuitika. Nemasecurity edu mafoni namba takapuwa kuti mazwa any movement munotifonera todini totosvika panzvimbo. Asi hamunombonzwa kana kuchemo here kana kudii? Dzimba idzi hadzinzwiki here zvinenge zvichiitika munext? Mere iyi takangozwa yakaitikira ngepasi, saka sezvo tichigara padhuze nepabhawa takangofota inoizi richini kubhawa, munhu watobatwawo kubhawa. Hatinoziva kuti zvaitikirawo. Noti kana iye mumwoke wanogara nemunext rumwe wakatoti handinotozwa kuti zviri zvadini zvaitika, ndakazoita zvekutonokerwa kuti ndo zviri muno. Noti murume waizowa akanga abvunza umwe wacho mustudent kuti munext mune murume razikadzi mune mukadzi azi ndobata. Saka ndikapedza kubata imi ndichapinda kubata futi musikana worume. Alright, ko uyu mwacho anoti haanozobatwa hanzi chicha chaitika? Hazi kuti asazondibata murume uyu, wakati paakabva pane musikana wakabva atanga obleeda, chiro chake chakabva chatanga obudisa ropa. Kochichibvunza kuti asuri period yobva ati ndiri period wanga akutyawo. Saka paakabuda obva enda bva ataura shamwari kuti azi inda ndisiri period ba, ndatya kuti nogona kuzotodini kundibaya. Zvekuti iye waitoti dai maona zambia rangu raakatorwa nemurume na wakazoridonhesera paserapo, swazira rakatota kunga ranyikwa mvura riri ropa. Chiro chake cho ndo chakatanga kutobuda ropa. Achitoti saka ndotoshewa kuti chii chaitika. Ndokuzoregera kubata umwocho. Gononga akagadziwa tichazi matorora akungofungidza anhu akungofungidzirawo. Anaruti ana ungofungidzira kuti pamwe mukadzi uyu wakagadziwa nemurume wake, kwakungofungidzira kuri kuita anhu. Zveza zvekuisa runyoka ndofunga. Noti iyo wakatoti ndotoshewa kuti chii chaitika kudaro ndatozvityawo. Asi angari musikana here kana kuti anga karopa? Iye mabvunzire tombi unoti ndine murume wangu ndine ana true. Kutobva akumba kuya kuchikoro kunoko. Tsananguriro here kuti chii chakaitika
pamakasangana nemurume uyo ari kungonzi ari kungofamba achingotenderera. Vamwe vanoti vanomuona asina kupfeka achitenderera, vamwe vanoti vanomuona akazora dota kumwita nzokoti anzi akasvika akapfeka keza yechikadzi achizvidhiskaisa kuti asaonekwa, asi ane chinangwa chekuda kunge achivhiringidza vanhu vechidzimai. Chokwadi munhu yanofamba asina kupfeka. Zvakaitika ndezvekuti akapinda munext akabvisa window ndobva apinda mubedroom. Then mai next wangu akarara kudining, kubedroom ndoko akarara vana. Ndobva mai akati regai ndiende kutoilet, panga chienda kutoilet ndopakaona munhu ari kubedroom. Ndopakabva avhura door ndobva atoscreama achidaidzira kuti mbavha. Sipatakangonzwa kuti mbavha ndopatabva tabudawo. Patiri kubuda tichipinda papassage ndobva tiri kuona mbavha yaya akatobata banga anga akashama anga asina kana kupfeka. Ndopakatanga kuti dzingiridza achipinda mumba. Saka ndanda kuzovhara door, ndopusha door kuti ndivhare kuzova noiswa wanga apedza kupinda mumba. Ndado ndichivhara door ndopabva pusha door ndatodona pasi. Ndopakaramba akandinongedza nebanga. Ndichingoscreama ndichidaidzira kuti mbavha chiyanga asina kana kupfeka anga akashama. Saka ndichiscreama akaita seanga kuda kundibaya nebanga, ndobva ndabva akaita kunga munhu apera simba. Saka munhu apera simba sandakutongoti munhu adini ari kushandisa madrugs, ndafunza maybe anga akadhakwa kana kuti munhu wemadrugs. Ndobva ndabva ndatosimuka ndoti ndikasimuka ndokwanisa kumhanya ndichienda chekubedroom ndovhara door bedroom. Saka ndakatongoona iye paakapera simba bva adzokera mashure ndopa ndakasitopushawo door. Then mwana ndopakasitoya bva ndibatsira kupusha door ndatodoka door. Munhu uyu maonera makaita imwe fesi yake yaoneka here kana kuti pane zvanga akazvivhara nazvo kuti asaoneka fesi yake? Fesi yake yaioneka sekuti anga akandinongedzera banga achiratidza kuti ada kundibaya. Ndokukwanisa kuona kana kuti ndinganyatsoti fesi yake zvishuwa ndakaiziya noiziya. Pachandakangoona kuti anga akashama. Kozi ndaikakarara ndakasimudza maoko mudenga ndichivhara fesi. Ndichiita semunhu ari kuvhika banga. Saka kuti nditi fesi yake ndingati ndakanyatsoiona ndinganyepa. Pandingangoti chimiro chake ndochandingati ndochandakadini chandakaona. Kozi munhu anga ari mutema ari slim but airatidza semunhu anojima. Ndozvaairatidza kuti munhu anojima but anga ari slim wake. Ko muzera tingati muzera wamakore anorenja kusvika papi? Angaita zvekuma 30-32. Saka muri kunzwa sei kubva zvaitika chiitiko ichi? Muri kugara here muchiti muri safe kana kuti muri kunzwa sei? Hatina kana mufaruba pamba pasitogarika kubva pazvakaitika isu hatinokwanisa kugara pamba. Hatistorara pamba. Tikutorarawo kumasisters edu ndokwatitorara pamba chaivo takangosiya tangoloka madhosi. Hatisitokwanisa kurara pamba kozi tinongozi kubva pazvakaitika akauya futi the following day. Paakaenda pachechi paakaenda akasvika akapindira vana vanga varimo akatokwadza mwana zvigunu. Saka tinozongopira tazombofila comfortable kuti tirambe tiri panzvimbo. Alright, ko vamwewo vari pamba pamakadonha ipapo vanga vari kupi nguva idzi? Vanga vasiri kunzwa here kuti muri kudaidzira kuti mbavha? Hapana, ndakasitozwa makuseni ndizvo zvakaitika. Zvekuti mungati munhu yai anoshandisa mushonga here kuti noise haina kuitika kwenguva yakareba. Kozi mbavha yakangobuda ichinzi mbavha. Sayabuda ichinzi mbavha iye achibuda nepawindo akabva uya unodzoka nepapassage apa. Padzoka nepapassage ndopatiri kusangana naye tiri kubuda futi mumba. Ndobva atoti mhanyira nebanga. Saka zvakaitika nguva diki diki patiri kupinda mumba. Banga kanonongedzera nebanga ndopakabva azobuda mumba. Ndatovhara dhova takutongonyarara. Sadai kuti zvinhu zvakaitika kwenguva yakareba maybe haizokwanisa kubuda. Muri kuti manga mune vana vakazviona muchinongedzerwawo here nebanga? Vana vakatozviona vakakamira kudhori kubedroom. Ko vana vari kuita sei? Hapana here kuvhiringika kwavakaita nekuona chiitiko ichi? Vana ndivo vakatotanga kuti susu pamba tichakwanisa kugara. Ndobva watobvawo pamba wachienda vachingobvunzawo kuti makazombozwa kuti zvakamira sei. Tikati mbavha takazwa kuti yakauya futi mangwana wacho. Tikatoenda pamba pacho pezvakaitikira vakangodescribe the same. Saka hatina kukwanisa kuramba tiri pamba, takatoona kuti kubva pamba kurinani. Zvekuti mungati munhu uyu anofamba ari ega here kana kuti pamwe anofamba nevamwe vanhu anofamba navo? Ndakaona sokuti anofamba rega but tinofungidzira kuti anogona kunge aine mota.
une paanonga anosiya mota yake uzoti apedza yoita zvari kuita manyodido manopinda mumota kozvekuti tingati chidhakwa here kana kuti chese chidhakwa bagona unga ito nemishini yake yenayo asi tisizozivi hedu tinonga achida chii kozi kubva paakapinda next macho hapana chaakati ndipei akanga achikushandisa masign language kuti nyarara mangu ini anobvira ambondipa sign language kuti nyarara akangoramba akanditarisa akandisimudzira banga ende ana kana chakakumbira alright saka imimi muri kuda kuti zviitwe sei kuitira kuti munge muchigarawo munharaunda menyu makasununguka nekuti munhu wese munyika ane right yake yekuti anofanira kunge achinge achigara pamba pake akasununguka pamutemo izvo zvaati kukumbira kudai mapurisa akwanisawo basi kushandawo nesu zvakanaka pakaitawo vanhu vanonge wabatwa maraini akwanisawo kuzivisa kuti tine vanhu vetaunzirwa pano wabatwa kuzi wakadai kune vanhu akasangana nedambudziko kuzi vemuno kuti munhu tinaye ndiyeri kana kuti asiye kozi patori nenyaya dzakawanda dzirikuitika dzokuti pana vanhu akatongobata munhu wakabata but takazoendawo polisi tine munhu atatadaidzirwa iye angachinzi abatwa tikazobvunza kuti wamukabatwa yamanheru na12 ari kupi polisi ainotipa mhinduro yakakwana itakakwanisa kunzwisisa kozi pekutanga akati munhu iyeye takamaidentified tega takamutarisa mamakisi achanga azi ndo ainaye pamwiri wake tobva taona asiri of which vanhu varuziya munhu wacho anga asipo saka takatadzozwisisa kuti zviri urewei mamwe mapurisa akati munhu takamubudisa todomupa chikafu asi takazotongoona atojamba atiza saka tichazwisisiri kuti ipapo zviri kufamba sei alright saka chikumbiro chenyu ndechekuti kana vachinge vabata munhu vakuratidzeiwo ngataurire vanhu vese vakasangana nedambudziko ngataurire vanhu vese vakasangana nedambudziko waudza kuti uyai panzvimbo tionesana nemunhu ari pano audza uya pano then anoti haasiye sezvaakaita pane munhu wakabva kubata akanyatsotidaidza munhu wese akadi akatarisa but kune uyu iwo wakabata vanhu vakatobata munhu iwo vanhu maneighborhood yemuno muchinyausunzi ndo wakatobata bva waendesera munhu wakazotoshamisa kuti tirushamisa kuti munhu wedu akamubudisa sei tisi kuzviziya. Zita rangu ndinonzi Assistant Inspector Wiseman Chinyoka, mutauriri wemapurisa Manicaland Province. Semapurisa tinoda kutsina chiitiko chiri kuitika Musakubva. Chatiri kuwana masoko kuti pane murume ari kuonekwa achifamba akashama achibata madzimai chibharo zvida angadaro ari masikati kana nguva dzemanheru. Vamwe vacho ari kuvabata munzvimbo dzatinenge tichifamba nemuchibage kana kuti vamwe vacho vari kupindirwa mudzimba dzavo. Naizvozvo tinoda kupana chenjedzo kuti ngatirigei kushandisa tunzira itoto tunopfuura nemuchibage pasina mwana tiri kufamba navo nokuti tikusangana nenjodzi dzakadaro. Zvakare kana taakurara mudzimba dzedu ngationei kuti tavhara mafafitera kana mawindo edu, zvakare tovhara madhoo edu. Tinokurudzira zvakare kuti kana mawindo edu asingaisovhara zvakanaka kana madhoo zvakanaka tigadzirise madhoo edu nemawindo edu tidzivirire tsaona dzakaita seidzodzo. Kuna vanofamba munzira dzandatsanangura dzatingati kumaareas ari secluded ngatirege kufamba tiri umwe chete kana vaviri, torega zvakare kufamba nemunzira dzemuchibage, tofamba nepakachena. Zato kuti ngatibatanei tese tiedze nepatinogona napo kuti tibate mupari wemhosva uyu asaramba achipara mhosva. Mangozvinzwirawo vanhu veZimbabwe pamusoro penyaya iri kuitika munzvimbo ino yechinyausunzi. Zita rangu ndinonzi Yolanda Simango, ndiri mutori wenyu nawo wekuDrew Mass Media. Drew Mass Media, taking you to another level.